Muri yeZimbabwe kwaziwai kusangana kwatirikuita zvakare pano paChibanda Media. Muzuva ranhasi tashanya nzvimbo ino Chitungwiza kuna mama vari panapa vatinoda kuti vakurukure kana kuti vasvitse nyaya yavo kwamuri. Handitika mama makadii? Ndinofara makadii? Aiwa, tiri pedu makadiiwo. Tinokutendai zvikuru sana nekuti gamuchira kwamaitawo pamusha wenyu unoyu. Chokwadi. Ruzhinji rungade kuziva kuti munonzi ani uye zvakare basa renyu munoita basa rei, makaritanga rini? Okay. Zita rangu rokuberekwa ndinoitwa Mukai Chauruka Tsikirai. Mai Chauruka. Kurauti I'm married. Ndine vana 4, vasikana vaviri, vakomana vaviri. Zita rebasa since tichiita zvedisability ndinoitwa Mother Esther. Mother Esther inoita zvedisability neelderly. Mother Esther yakatanga 2019 tiri kwaGutu kumasvingo ndokwatatangira. Why tatangira kwaGutu? KwaGutu ndokwandakaberekwa, kwaGutu ndokwandakaroorwa. And kuti tizopinda mudisability ndine pain yandakanzwa through kwaGutu ikoko, saka zvandidzosera kuti ndofana kutanga kwaGutu kwandatangira basa kuitira kuti zvive nezvazvingabatsira muvanhu kwaGutu. Ndingati ndo matangira atakaita kubva 2019. Alright. KwaGutu sekuona kwenyu, kufungidzira kwenyu, munoshanda sei? Mabatsira vanhu kana kuti munobatsira vanhu vanosvika kumanhamba ipi, yakamira sei? KwaGutu tiri kuhandla district rese rekwaGutu. Database redu rataita from last year up to March ratinaro reGutu district rinohandla zvokuma 850 to 1000 vanhu vanorarama neurema wakasiyana siyana. Saka muchidimbu munenge muchivabatsira nechii? Mudisability mune zvakawanda wanda zvinowanikwa zvinoda kubatsirwa vanhu. Pakutanga kutodzidzisa vanhu vane disability chaivo, vane vana, kuti vasavharira vana mudzimba, kuti vave neruzivo rwekuchengeta vana vacho, kuti naivo vagone kurarama nevana vane urema munharaunda. Ndiko kumwe kubatsira kwatinoita. Tinobatsirana nevedisability kuvapa mawheelchair, kuvapa zvokupfeka, kuvapa zvokudya patinoita zviwanirawo. Hazvirevi kuti padatabase redu rose ratinaro tagona kubatsira vese vatiinavo, but tinoti pane paine serious case ndo patinotanga kutarirawo patiisa ziso redu, tichizongoendawo zvishoma nezvishoma kubatsirana navo. But from 2019 up to now tikada kutarira padatabase redu pakubatsirana kwataita nevedisability tava kutoverenga zvokuma 50 something mawheelchair atadistributa seMother Esther Trust kuti tiipa nevane urema, maclashes ava nenhamba yatapavo, kunyange mablankets, mbatya dzokupfeka, even kuendesa vana kuzvikoro, kuona kuti mwana uyu zvane disability angaqualify kuti aende pachikoro chipi. Ndo zvimwe zvezvinhu zvatiri kubatsirana nehama dzedu dzinorarama neurema. Right. Ndanzwa nhamba yevanhu kana kuti nhamba yehama dzedu dzamuri kubatsirana nadzo inhamba yakakura zvikurusa. Tingade ruzivo kuti munenge muchiwana kupi zvinhu zvamunenge muchibatsira hama dzedu idzodzo? Isusu tichiri kushanda nevoluntary. Tinozviwana through machurches, vanhu vari munharaunda medu, even vemumamarket zvakafanira kwaChikwana, Kumbare, vava kundiziva ndikangosvika kuti Mother Esther vasvika nedisability section yavo, vanobatsirana nesu. Even mumachechi vamwe hatichaiti zvokuvatsvaga kuvatevera, but vakutoti vakaunganidza zvavaunganidza vanotidana vachitibatsira. Touya panhau yandibata mwoyo yaita kuti ndisvike panapa muzuva ranhasi. Ndiri kuona mama inini kuti mugere muno mulocation. Mulocation zvareva izvo kuti dzimba dzemunomu dzinenge dziri diki hadzina kukura. Asi ndaona imimi kuti mazvipira kutora imba yenyu diki iyoyo kuti mutore dzimwe hama dzedu dzakaremara mugare nadzo.
ndonyaya toda kuti tive tinonzwisisa muzuva ranhasi iyoyo. Ndiri kuona kuti panapa pane vakomana vaviri vari panapa nevamwe zvakare vasina kubuda zvavo pakamera. Ameno kuti muri kuzvikwanisawo sei, titsanangurei ipapapo. Imba zvairi diki kudai so asi muchichengeta hama dzakawanda. Zvazvinoita kana rudo rwatutuma uye kana uine vision, uine core pachinhu chauri kuita, unoona imba yakakura pabasa rauri kuita. But vanozoya vachiona vanonzwa tsitsi, vanonzwa urombo kuti vakomana muimba umu muri kusikwizwa mawheelchair achitenderera arimo. Zvandipusha kuti ndive nevakomana vamuri kuona muri yeZimbabwe. Ndakaona nyaya yavakomana kwachibida ichitenderera pasocial media. Vaberekwa vari vatatu vane urema vese vari pamawheelchair. Wetatu hapo pakati pedu ari kuchikoro kujairo sijiri ane 9 years, but vakaona pasocial media vakaona vakomana vachitenderera vari 3 vaberekwa nemunhu mumwe chete. Wokutanga Munyaradzi Chibida, Maxwell Chibida, then Simbarashi Chibida asiri pakati pedu. Ndaiona ichitenderera pasocial media yakandibata-batavo neni samai vane mwana ane urema uye yakandibata-bata since ndiri mubasa macho handina kungoriita chete, but zvakabva nemwoyo nokudanwa naMwari. Ndakabvunza vakomana kuti ichokwadi here chandiri kuona kuti makaberekwa muri vatatu, vakati ishuwa mama. Ndikati hamukwanisi here kuuya kuHarare kuti titsvage rubatsiro muri muruzhinji? Vakati tinokwanisa, hapana kutora mazuva maviri vana vakauya namama pamwe chete neassistant wavo vakauya ari 5. Zvikatiitira zvakanaka, tikatanga kutenderera kuenda kwana chiwana zvataiwana. Isusu Mwari vedu vanotipa patinobuda mustreet tichipinda mustreet. Mwari vedu vanotipa tine zvatakawana zvaibatika nezvazisingabatiki tichitenderera. Ndobva vazotaura nhoroondo yekuenda kuchikoro kwevana kuti 10 kilometers kubva pamba vachienda kuchikoro every day. Kune nzizi dziriko, even pachikoro pacho hapana matoilets ekuti vakwanise kupinda newheelchair. Even pachikoro pacho pane masteps okuti munhu anototanga atokwidzwa mudenga wheelchair yozomutevera. So pakandibata-bata, vana vachitsanangura, vana vakataurawo vakati no deta tagona kudzidza muno muHarare tawana anoti afodha. Ini ndobva ndaona kuti nekamba kadiki kaka, why me? Ndagonawo kuafodha vana ava. Saka ndo matorero andakavaita. Mama tikaonesana, vana vakazvipira vega. Vana ndo vakatanga kuzvipira vega, kwete kuti isusu vabereki takazvipira, but vana vakati nechikoro kwachiri toda hedu kugara pano. Ndobva ndaona zvakafanira zvakanaka kuti tigare navo. Aiwa, zvinokudzwa. Tine vatariri vari kuona vhidhiyo ino panguva inoi. Vangadawo kuziva zvakare kuti zvamunofungidzira imimi kuti vakubatsirei nazvo zvikitira kuti tibatsirewo hama dzedu dzatigere nadzo. Zvatinganyanya kuda kubatsirwa uye wekuchikoro asati zvatopera zvekuchikoro. Takangokwanisa kubhadhara mafizi nokutengawo mabhegi nemabhokisi. Asati atova nemajuzi zvokuti ukatanga tonhora haana juzi. Uye wamuri kuona Maxwell haana juzi, haana blazer, even masokisi chaiwo anoda masokisi every day. Saka masokisi echikoro chaiwo haana. Ndozvezvimwe zvinhu zvatingada kuti zvide kubatsirwa fast zvechikoro. Even foni yekushandisa, muziva kuti vana iko zvino new curriculum inoda mafoni. Foni yana haina kuita zvakanaka, saka panotoda foni. Even assistant wake futi haagoni kuenda muklasi arega, ana assistant wake wanopinda naye form 3. Saka kureva kuti ndine maform 3 maviri nguva imwe chete. Zvinodiwa nouyu zvinodiwa naassistant. Saka ndozvezvimwe zvinhu zvatiri kuda kubatsirwa nazvo. Then toenda kuna assistant wake munogara naye panapa? Tinogara naye pano, vakabva naye kurutenga. Alright, muzukuru wavo. Alright. Toenda kuna mukoma wangu. Toenda kuna mukoma Munyaradzi. Mukoma Munyaradzi vanoimba. Ndo chimwe chinhu chezvinhu zvakandipusha futi kuti vana ava nezvipo. At least tikakwanisa kubatsirana navo zvipo zvinobuda izvi. Muri yeZimbabwe ikanzwa kutapirirwa nezvipo zviri pavana. Vese vari tu vanoridza mbira. I think pamapinda maona mbira. Vanoridza mbira zvisingaiti zvekuti vakakuridzira mbira munomwa mvura. Saka mukoma Munyaradzi vanoridza mbira, mukoma Maxwell vanoridza mbira. Pamusoro pazvo mukoma Munyaradzi vanoimba zvokusimudza mafanzi chaizvo. Saka chisipo chete mainstruments. Vanoda recording system yose zvayo yokupinda recording company yokutova nezvinhu zvavo vokwanisa kutsikisa mimhanzi yavo muri yeZimbabwe ichinzwa vachisimudzirana navo. Which means kuti tatotanga empowerment padisability. Hatigoni kurama tinavo every day. Vachawana nguva yamuti mama ndaromurika regai ndidai.
but kana vaine pokutangira zvinondipa simba rokumurumura mwana rokuti akwanise kuzvimiririra. Kana aine mainstruments ake anokwanisa kuita music yake, vanhu vomutsigira pamusic yake yanenge abudisa. Tiri ipapo tichipesa nyaya iyi, tinokumbirawo kuti mupe vatariri phone number yenyu. Tinokumbirawo kuti phone number kana makwanisa kutipawo yakaregister paEcocash inbox inoitira kuti iwo kune vatariri vari kuona vhidhiyo rino panguva ineyi, kana vane zvavarikuda kuti vabatsirei nazvo, vabatsire hama dzedu, vanongobata imimi direct moita sei mobva vadoneta zvavanokwanisa kudoneta. Saka tipei namba mama. Phone number yangu 0773 169 252. Ndinodzokorora zvakare 0773 169 252. I think panongoita namba huru mumba vanhu vanozviziva kuti pakangoita mwenzi ndiro mbiri dzikawedzera kurova chikafu chakutowedzera. Saka even food stuffs tinoida, chikafu chese chinotodiwa pangowanda vanhu, panotodiwa chikafu. Aiwa, tinotenda zvikuru samama. Mwari vakuitirei zvakanaka. Alright. Song yamuri kuridza inonzi chii? Inonzi Sekaurema Wafa. Sekaurema Wafa. Sei makasarudza kunyora nziyo yenyu? Ndakatoona kutoti urema hausekwi. Paunenge watoona munhu ka hausamuseka, unofanira kutomuassist kana kutomusimudzira patalent rake. Alright. Saka munoimba here zvakare? Ndinoimba chaizvo chaizvo. Nziyo munenge muchifambisa sei? Pare zvino maimbira ndinoita ndinoshandisa foni kurecorda music. Okay. Saka chishuwiro chenyu ndechekuti kudii panhau dzemumhanzi? Shuwiro yangu pare zvino ndiri kushuvira kuti kana ndikakwanisa kuwana zvikwanisiro zvokushandisa like keyboard, mastudio speaker monitors, laptop nespeaker rekuti ndikwanise kunotenderera naro mustreet ndichiridza, ndikakonekta mbira yangu paspeaker, vanhu vakawanda vozvinzwa paspeaker zvichirira, vouya voungana vachikandawo dzimari, vachikanda dzimari, upenyu hwangu hwatochinja. Ndozvinhu zvatoona zviri fast kuitira kuti ndibooste basa rangu, vanhu vagoona zvandinoita ndichiimba live. Okay. Nziyo munonyora here kana kuti zvinofamba sei? Nziyo ndinonyora, dzimwe dzacho ndinotoroteswa kuhope chaiko chaiko. Even mavideos dzamwe ndinotobaroteswa kuhope zvitonzi ndanofichira pakadai, uchiita zvakadai, vichiri ndichitokutaridza kuti panofanira kunge pachitoitwa zvakadai zvakadai. Sometimes ndinotori ndikarota ndomuka ndotorecorda pakati pousiku nefoni yangu, but pasina beat, but ndozotora mawedzi ayaya ndakuzomaisa pabeat. Ndomarotero andinoita iwayo, ndingangoti ndomarotero anoita maartist yes. Okay, aiwa. Tinovimba kuti manje zvichanaka nguva yakakwana. Ndizvozvo chaizvo. Alright. Komukomo wangu ava ndovasingaanzwi. Unotaura? Ime munoita nezveiwo? Kuchengeta huku. Muchengeta huku? Okay. Komukomo wangu? Muchengeta huku. Okay. Muchengeta dziri panapa? Okay, munochimboona kuti ukuzakamira sei. Alright. Muri yeZimbabwe ndina Gladys ari pakati pedu paboka ramuri kuona vakomana vane disability. Gladys akauya namai vake kubva kwaGotu kuChatsworth, ndo kwavanogara. Dambudziko ranyanya kuti mai veGladys vasimuke vachiuya kuno ndere kuti Gladys anoda mapamba.
haakwanisi kuzviendera toileti, haakwanisi kunzwa kuti toileti yacho yatosvika paari. Saka pana Gladys pane basa rakati wandei rinoda kuti mhuri yeZimbabwe tiite muonera pamwe chete remapamba daily basis ari kudiwa pana Gladys. Even vakashaya mapamba vari kumusha kuruzevha kuChatsworth kwaGutu vanoda sefi chaiyo. Kuruzevha munhu anogona kushandisa zvidhende zvokuisa mwana as a napkin. Saka panoda sefi, panoda sipo, panoda zvinhu zvakafanana najiki kuitira kuti vasazoita zvirwere zvakasiyana-siyana pakubata mwana. Even mapedzi chaiwo. Mwana akura, Gladys ane 16 years, kureva kuti kana mwana akura ava nerimwe level raanopinda pamunhu womukadzi rokuenda kuperiod time. So panotoda even mapedzi chaiwo okuti vashandise zvivarerukire. Saka tiri kungoti Gladys akawana zvikwanisiro zvezvinhu zvatiri kutsvaga izvi kwamuri mhuri yeZimbabwe anobva adzokera hake namai vake kwaGutu kuChatsworth ndokwavanobva. Mota yeMother Esther ndiyo yamuri kutoona iyoyi ndiyo yatinoshandisa our organization, which means kuti kana tichitaura zveorganization yedisability kureva kuti ndiyo yatinotakurisa mawheelchair, ndiyo yatinotakurisa vanhu vacho zvakare. Zvokuti tikatakura vakomana vamaona pavhidhiyo redu rokutanga vanenge vari 4 or 5, which means kuti mawheelchair 3 pamusoro, 2 mboot or 3 mboot 2 pamusoro. Saka tine challenge yemotikari yokufambisa tagona kuwanawo motikari yakaita hombe yekuti kana tofamba hatina dambudziko. Tine imwe challenge yatiri kutaura nezvayo zvekare yeempowerment yatiri kuda kuti tagona kuwana maprojects muMother Esther. I think hatizorambi tichiuya kwamuri daily basis tichipema tikawana maprojects okuita. Tine land kwaGutu yatinayo zvokuti zvirugu zvehuku zvitori ready takatovaka zviripo. Tikawana maprojects akafanana nehuku, even nekuchengeta mbudzi kana efarming chaiyo, tikawana farming equipment yedu yakakwana tinokwanisa kuzviitsira panzvimbo iyi. Zvekare pane bhohoro rokudhaya rokumushariya. Saka dai tagona kuwana bhohoro reJojo tank rine masola, I think zvaigona kusimudzira vazhinji padisability zvokuti tinenge tisingacharambi tichingopinda pastreet everyday tichingopema. Saka ndozvezvimwe zvezvinhu zvatiri kukumbira kuMother Esther kwamuri mhuri yeZimbabwe.